Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndava kuita zvekudhiraivha matrucks. Ndava ne6 months kubva zvandakauya kuno Poland, but mweya wemufi best friend yangu akashaika patainge tiri kuSouth Africa. Zvino ari kuti ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera kuSouth Africa. Kana ndadzokera kuSouth Africa ndobva ndachizonozviisa mumaoko emapurisa nekuda kwekuti iye ari kuti ndini ndakakonzeresa rufu rwake. Zvino mukomanashe, ndanga ndiri kugadzirirawo kuti mhuri yangu inge ichiuya kunoku kuEurope kuitira kuti ini nemudzimai wangu tinge tichikwanisa kupawo vana vedu ramangwana rakanaka. Handizivi kuti mungandipawo advice yakaita sei, because ndiri kuda n'anga inokwanisa kundibatsira kutsipika mweya webest friend yangu kuitira kuti asandikanganisira upenyu hwangu, because I recovered from a life of crime and ndikazviudza kuti sezvo ndainge ndisina kumbogara ndakasungwa, patakapotsa tasungwa apo paakafa ndakabva ndati ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka zvimwe zvekuita, ndisangoramba ndichiita zvekuba, nekuti ndiro basa randainge ndichingoziva iroro. Kunyange mudzimai wangu anozviziva hake, kunyange pandakazomuroora ainge asingazivi kuti ndinoba chii chaizvo, but aizviziva kuti murume wake was a hustler of the night, zvichireva kuti ndainge ndiri mbavha, ende haatozvizivi kuti best friend yangu akazofa tiri kune rimwe prazi tichiba. Nefriend yangu takadzidza tose, takadzidza pane chimwe chikoro muHarare. Vabereki vangu vainge vasina mari, vainge vari puwa. Vabereki vake zvekare vainge vasina mari, saka tainge tichigara muraini rimwe chete, asi tainge tichigara kumasuburbs. Vabereki vake vainge vachingoshandawo pamba pavainge vachigara, asi baba vangu naamai vangu vainge vachishanda pane kamwe kaplot. Saka zvinhu zvainge zvakatongooma, taitambudzika ende taifamba a long distance because vabereki vainge vasina mari yekuti tinge tichikwanisa kudzidza muzvikoro zvemunharaunda imomo, because zvainge zvichidhura kunyange ainge ari magovernment schools. Saka tainge tichitoenda kugeto ndokwatainge tichidzidza ikoko. Saka sezvo tainge tichifamba almost an hour kungoenda kuchikoro chete, awa kudzoka zvekare. Saka takazogumisidzira tava nemusikanzwa, takazotanga kuwirirana noumwe mukomana, iye ainge ari form 4 patainge tiri form 2. Saka vakazoti vapedza kunyora chekuita ainge asina, ndoba akazotanga kuita zvekutenga scrap metal achienda achinotengesa kwaGaza. Saka tainge tava kupota tichimubatsira, taiti maweekend paya taiunganidza scrap yedu, kana taunganidza scrap tobva taenda kwaGaza tobva tatanga kutengesa. Sezvo tainge tava kuona kuti tainge tava kuita mari, takabva tati chikoro hachina kana basa, because ainge afoira. Akabva achizotenga chingoro chake icho chaainge ava kufamba nacho tichimubatsira nekuda kwekuti iye ainge aita investment mubusiness. Akabva ati vakomana, hazvichaiti kuti tinge tichigoverana mari yakakwana, because inini ndava nechingoro. Tarirai muone kuti paya taita zvekutohaya chingoro kuti tinge tichiendesa simbi dzedu kwaGaza. Saka pano zvatava kuita vakomana ndezvekuti inini ndatova murungu wenyu. Saka takaona kuti mari yekuti tinge tichitenga chedu chingoro tainge tisina. Apa aitotaura zvokutoda kutotenga motikari, tainge tava kutomushandira. Ainge ava kucomplain achiti havakomana, nyaya idzi dzekuti munomboenda kuchikoro ndozokumirirai maweekend tozofamba tichitsvaka scrap metal, ndava kutsvaka vamwe vashandi. Saka takabva tachizomuudza kuti asatsvaka vamwe vashandi nekuti tainge tichazoregedza kuenda kuchikoro. Mabhuku tainyora, taitoti kana tasvika kwaGaza kwainge kuino umwe mudhara uyu ndiye aitotimakira homework otosaina, because ainge ambori teacher. Saka taiti kana ava
maholidays taibva tichizoenda kuHighfields uko kwatainodhindirwa zvidhindo zvenhema. Kwainge kuine umwe murume ainge achiita zvekusona bhutsu hameno kana achiriko mudhara iyeye aiita zvekugadzira zvidhindo zvefeki. Saka aiwanzo kuti paya vana pavanenge vavhara, nekuti zvainzi kana usina mamwe matextbooks unenge usingazopiwe report. Saka taingoenda tobva tanodhindirwa, tobva tatoenda kuadmin block, tobva tatonopiwa mareports edu. Uye zvekare kunyange patakazonyora tainge tichinzi hatipiwe maresults edu nekuti tainge tisina mamwe matextbooks. Saka takangoenda tikanodhindirwa zvidhindo zvepasi pemuti. Asi kuchikoro tainge tisingachaendi. Kana kunyora handina kunyora masubject ose nekuti ndakangorejista ndiri ndoga, ende ndakarejista masubjects mashoma andaifungidzira kuti ndiwo andichapasa. Asi nekuda kwekuti tainge tisingachaende kuchikoro, hatina kana chatakabura kuchikoro, ndokubva taramba tichienderera mberi tichiita zvekutenga scrap metal tichitengesa. Saka scrap metal yainge ichinetsa kuwana munharaunda matainge tigere kumasuburbs. Saka vanhu vazhinji vainge vaine maswimming pool, but maswimming pools avo ainge ava kusashanda. Saka tainge tava kupota tichipinda mudzimba dzevanhu tobva taba maaluminium epamaswimming pool uye zvakare nedzimwe simbi. Takazogumisidzira manje tava kuti kana pamba pari pamba pekuti vanhu vepo vanenge vasingagarepo, nekuti vanhu vazhinji vainge vava kubuda munyika vongosiya pamba pasina vanhu. Taipinda pamba ipapo, taitanga nekucheka mabagla bar, masecurity gate, simbi, matepi tichicheka, uye zvekare nemita chaidzo taitoba tobva tatonotengesa kwaGaza. Takazogumisidzira taunganidza mari tikatenga kamotikari kedu. Saka tatenga motikari ndo patakazonetsana nemuchinda uyo watainge tichishandira, because ainge ava kuita hundyire, akazoita accident ndokubva afira pasport. Motikari iyoyo yakaita beyond repair. Ndo patakabva tachizotora kamari katainge tiinako tikabva tachizouya kuSouth Africa. Saka zveumbavha zvainge zvatogara zviri mandiri. Patakauya kuSouth mukoma takaedza kuti tinge tichitsvaka basa kubva tichiri kuMessina tikambogara kunana Petersburg. Makore acho iwawo kana uri muZimbabwean waitofamba netsoka kubva kuMessina kunopinda kana munana Louis Richard, wobva wachizofamba zvekare netsoka kubva muLouis kunopinda kunana Petersburg, then wobva wachizotsvaka motikari wobva waizoya kuno kuJoburg. Saka makore acho iwawo zvainetsa kuti ungochishandisa public transport, ende vanhu vazhinji tainge tichitya because taingonzwa zvichingonzi muSouth Africa maSouth African vanouraya vanhu. Munhu wose muSouth African wese wawaingoona waingofungidzira kuti anenge aine pfuti. Saka taitofamba netsoka, kana mataxi driver taitomatya because taingonzwa zvichinzi mataxi driver emuSouth Africa anouraya vanhu. Saka takafamba netsoka tikabva kuMessina tikambogara muLouis Richard, ndokubva tachizofamba netsoka. Taifamba mumagame park tichiuraya mhuka tichidya kuzosvika tazosvika muPetersburg. Ndomatakazokwira tikabva tachizoenda kuJohannesburg. Tava kugara muJohannesburg basa takatsvaka tikarishaya. Takamboriwana basa, asi varungu zvavaiita vatainge tichishandira, varungu ava vainge vakangwara. Vaiti kana vakadzinga maSouth African basa vobva vatora kana maZimbabwean 10 mobva marova basa mobva maudzwa kuti muchazopiwa mari yenyu month end. Saka maizoti kana uri musi wa31 pamunenge muchifanira kuti munge muchipiwa mari dzenyu dzepay, vaitongofonera magumbakumba vobva vatongoti ndine maZimbabweans ari panapa ari kutsvaka basa but havana mapepa vose, ndoita sei navo? Then magumbakumba vobva atouya mobva matotorwa. Vakazogumisidzira vava kutoshandidzana nemapurisa, saka vaitopa mapurisa mari, ende mapurisa iwavo aitozviziva kutoti musi wakati tokutoenda kukambani yakati totonotora vanhu. Saka ivo vaipiwa mari. Saka varungu ivavo ndozvavainge vachiita vasingadi kubhadhara vanhu. Vaishandisa vanhu mahara gore rose, munhu asina kana mushandi waanenge achimbobhadhara, anenge achingoita hiring and arresting. Nekuti maZimbabweans tainge tawanda zvino vainge vachitsvaka mabasa muJoburg. Patakaona kuti Joburg
yainge yorema. Friend yangu aiva munhu aigona magetsi nekuti akatomboshanda kuzesa, saka magetsi aimaziva ende aimagona. Zvainge zvisiri zvinhu zvaainge akaendera kuchikoro, ainge asina certificate, asina kana anything, but getsi airiziva. Saka takati tava kugara muSoweto. Tichigaramo muSoweto, pamba patainge tichigara, mai vepo vakabva vachizofa. Vakati vafa, vana vakabva vachizotanga kurwira imba. Mheno zvakaitika mukoma murimo mukuda vakazourayana. Saka pakazosara umwe musikana ainge achiita mismanagement. Painge paine maloja ainge aripo, but aitadza kubhadhara zvimwe zvikwereti zvekumunicipality. Saka akabva achizotaura nefriend yangu kuti ainge achida kubridja magetsi zvavanoita kuSouth Africa. Saka friend yangu akabva achizobridja magetsi. Akati abridja magetsi, musikana uya ndokubva achizoudza friend yake. Ndokubva tachizoenda pamba pefriend yacho. Vabereki vacho vakabva vati vainge vachida kubridjawo magetsi because vainge vasina mari yekuti vange vachitenga magetsi. Ndokubva tachizobridja magetsi. Saka vanhu vainge vava kutozviziva kutoti pane vamwe vakomana vekuZimbabwe vanoita inonzi Easy Nyoka. Saka Easy Nyoka ndeyekuti munenge muchitobridja magetsi. Saka kwainge kuine mamwe masaidi ekuti kwainge kusati kwava nemagetsi, kwakaita sekumaSquatter camp. Saka kumaSquatter camp ikoko ndokwatainge tava kuenda. Taitochera kunyange nemuzasi mehighway nekuti taikwanisa kunotora magetsi kune rimwe location. Taingoudza vanhu vemuSquatter camp imomo kuti chitengai tambo yakareba depending nekwatinenge tichida kuenda kunotora magetsi, then pobva patanga kucherwa from one location kunenge kuine magetsi, tobva tatoendesa magetsi kune imwe Squatter camp. Saka ndo basa ratainge tichiita ende tainge tava kutoita mari. Takazogumisidzira tatotenga kamotikari kedu, tainge tava kutosevhisa all the areas around Joburg, ende dzimwe nguva taitoenda kunana Pretoria, tikatombodaidzwa tikatomboenda tikanogara kuDurban kumaSquatter camp, uko kwatainge tichikonektera vanhu magetsi emahara tichirova mari. Kana motikari yandakazotenga ndainge ndava kutofambawo nemotikari yakanaka. Sezvisinei mukoma, takabva tachizotanga kusangana nemachallenges because mamwe maelectrician maSouth African vainge vachishandira Eskom vakabva vachizoona kuti zvine mari zvekuita Easy Nyoka. Saka ivo ndivo vainge vava kuita Easy Nyoka. Zvavaiita vaingotumira kana marelatives avo vobva vapinda mumalocation memwe, malocation anenge achangotangwa, then vobva vachizovaudza kuti vane vanhu vavo vavanoziva. Saka veEskom manje nekuda kwekuti vanenge vaine the know-how, vaitongoenda kana patransformer vobva vatongotora magetsi kubva patransformer ipapo votorova Easy Nyoka yavo, ende vachitoshandisa mahigh quality cables. Nekuti isusu Easy Nyoka yedu yatainge tichiita taishandisa dzimwe tambo dzekuti mikuku yevanhu yaizogumisidzira yatsva, nekuda kwekuti tambo dzatainge tichishandisa dzainge dziri low quality, dzisingatendedzwi kuti dzinge dzichifambisa moto wakawanda kudaro. Saka tambo idzi dzaigara dzichingoputika. Saka kana dzaputika zvinoreva izvo kuti basa raitomuka. Taibva tachizotoenda tobva tanogadzira zvekare magetsi aya. Saka vakomana veEskom vakabva vachizotidhingura nekuti vaishandisa mahigh quality cables. Ndokubva tachizopinda mune rimwe field nekuti muJoburg mune syndicate. Saka syndicate iri riri muJoburg vazhinji vacho vanobva kuKZN ende vanoshanda mumamine. Saka pano umwe muZulu uyo akazoti nerimwe zuva akati, zvamuri kuita izvi sezvo muchiti hazvisisina mari, komadi maita kuti tinge tichiba macables mumamine, then tobva tachitsvaka mukoto, tobva tapota tichitengesa kopa. Ndakabva ndaona kuti mari dzaainge achitaura mari refu. Mukomana she ndakabva ndachizotaura neumwe wangu, but ainge asingadi, ende pose paanouya kwandiri iye anenge achiti ndakakuudza paya kuti zvekuba makopa cables ndainge ndisingadi, ndichikuudza kuti zvinosungisa ende kana ukabatwa unofira munjeri, asi paya wakanditi handei tinoba. Saka ndoda kuti unge uchidzokera kuSouth Africa unozvisiya mumaoko emapurisa. Kunyange mukomana she tisina kumbogara takabatwa pamhosva dzatainge tichiita, but ari kuti ndoda kuti unge uchidzokera unge uchinozvisungisa. Apa ndainge ndava kuti ndakabudawo pandainge ndichiona kuti painge pachirwadza uye zvekare painge pachirema.
Saka ipapo patakaudzwa nemuzulu watainge tava kuwirirana naye akaramba, but ndakabva ndabvuma nekuti ndiye ainge achiziva magetsi. Ndakaona kuti ndige ndichienda ndiri ndega zvainge zvisingaite. Ndokubva tachizotanga kufamba tiri tose. Ndakabva ndachizotora mumwe muzukuru wangu zvekare uyo ainge achiita zvekuba mumbare, ndokubva achizouya kuSouth Africa. Tikatanga kufamba tiri vatatu zvekare neumwe mukomana uyo watakazonhonga. Tikatanga kufamba takadaro, tainge tichishandisa motikari yangu. Saka patakazoenda kuPrazi uko kwaakazonobatwa nemagetsi, mukoma ndakaita hunjigire because handina kumupa information yakakwana, because taiwanzokuti kana tiine patinenge tichida kuba makopa cables taitanga tambonyatsokuita tsvakurudzo, tonyatsokuona kuti paPrazi ipapo panofamba sei uye vanozvifambisa sei, security yepo yakamira sei, zvekuti taikwanisa kuita kana 2 manzi tichingosvikapo paPrazi ipapo, kana pachitengeswa zvirimwa tichitouya tichitohodhawo zvirimwa, but tinenge tichitocherechedza kusvika tava kuwirirana nevanhu vanoshanda mumaPrazi. Vanhu vanoshanda mumaPrazi havanetsi, kungopota uchivavigira chingwa paunenge uchiuya uchizohodha paPrazi ipapo, unotogumisidzira watova mabest friend navo, wava kutovabvunza information. Ndo zvatainge tichiita ipapo. Saka ndakazoti ndichida mari, pane zvandainge tichida kuita kuZimbabwe, ndokubva tachizoenda pane rimwe Prazi apo patainge tichida kurova makopa cables. Handina kunyatsokuita tsvakurudzo, iye ainge ari kumusha. Ndichamuti Tafadzwa akati ari kumusha, then ndokubva ndachizoenda kuPrazi ndikataura neumwe mudhara wandainge ndava kuwirirana naye. Mudhara uyu ainge ari musutu, ainge achida doro zvisingaiti, saka ndaimuvigira mablack label achindiudza zvose paPrazi ipapo. Ndikabva ndamuudza kuti tainge tichida kurova makopa cables, akabva ati ainge achida mari 2000 rands. Ndikabva ndamupa, akandiudza information yose. Tikatofamba tose usiku achitondiratidza kutoti tambo inofamba nepapa because taita dzekufukunura tambo dzekumapivot. Taishandisa imwe Land Cruiser iyo yataipota tichihaya. Land Cruiser iyi zvataita, taita tambo yekusungirira pachesis yemotikari, then tobva tatanga kudriver. Saka iyo Land Cruiser yaizoita zvekufukunura. Kana kuri kunzi paPrazi ipapo panenge pasina vanhu varungu vepo, kana kuri kunzi vanenge vaenda kuvacation vangosiya maforomani, taitopa maforomani mari totoshandisa truck, ndora taishandisa kufukunura macables. Kana kuri kunzi tambo yacho inenge yakacherwa zvokuti inenge iri deep muvhu. Saka information yose tainge tichipiwa nevashandi vanenge vachishandapo paPrazi ipapo. Saka ndakabva ndachizoendeswa kustoreroom uko kwainge kuine dzimwe tambo dzekopa. Taenda kwomukomana ashe ndikatoona kutoti dzimwe dzainge dzichitofamba dzichitoenda kumba kwemurungu. Saka umwe wangu Tafadzwa akazoti adzoka kuSouth Africa. Ndakabva ndachizomupa information, but ndakamupa information yekuti iye asazoramba kuenda neni kuPrazi. Akabvuma, ndokubva tachizoendako kuPrazi kuya, asi hatina kunge takaziva kuti tainge tatotengeswa nekadhara kaya kandainge ndakapa mari, kakandirova reverse deal, kakabva kachizoudza murungu kuti kwainge kuine mbavha dzainge dzichazouya dzichizoba tambo dzemagetsi, kakatorakidza murungu wacho 2000 yandainge ndakamupa. Takasvika mukomana tikataimira kusvika kunze kwasviba, ndokubva tachizopinda mundima. Saka murungu nevamwe varungu vemunharaunda imomo vainge vakatotimirira. Laki randakaita mukomana nderekuti ndakangonyomwa, ndikabva ndati motikari hatingambosviki nayo kumaPrazi. Saka takazonoitwa drop off nomwe muchinda akadzokera kulocation. Ainge asingatozvizivi kuti vakomana ava ndikutonovasiya kubasa, aisatozviziva, hatina kunge takamuudza. Saka patakaendako ikoko ndainge ndichidriver ndiri kumashure, ndokubva ndachizosiya motikari yangu somewhere else. Saka mukomana ndokubva tachizopinda mundima, ndokubva tatanga kufukunura macables. Tichifukunura macables kudaro, varungu vainge vatobatidza magetsi nechekare, because takaenda tikanodzima magetsi kushed tichitira kuti tinge tichizokwanisa kucheka tambo zvakanaka. Varungu vakangobatidza magetsi aya, ndokubva tapinda mundima. Asi takati tava kutanga kuchera, vamwe vangu havana chavainge vachiziva, asi ndakanzwa imbwa uye zvekare ndikanzwa vanhu vainge vachitaura. Mukoma ndo pandakabva ndangoti speed. Saka ndichinonoti speed, umwe wangu
ainge ava kutotanga kutocheka, akangoti achingonocheka tambo dzichingonogumana nehacksaw, apa ainge asina kupfeka kana maglove, ndopaakabva arohwa nemagetsi akangoomerapo because dzainge dziri tambo dzepapivot, akabva afirapo paspot. Ngoma ndakamhanya ndikabva ndachizonowanda kumba kwomwe mukadzi wandainge ndichifambidzana naye, but aitogara kune rimwe prazi. Ndakafamba kuda about 1 hour something ndichifamba musango, ndobva ndachizorara kumba kwake. Mangwana acho makuseni ndaizviziva kuti painge paine umwe mudhara uyo aimuka achienda kunoshanda kutauni, saka ndakabva ndachizosara pane rimwe garaji, ndokubva ndachizofamba ndichidzoka, ndikabva ndachizotora motikari yangu ndikadzokera kulocation. Ndakangosvika kulocation nekutorongedza nemudzimai wangu, tikabva taenda kuZimbabwe. Saka hapana akabatwa ipapo, asi umwe wangu takamusiyapo ainge afa, ndiye ega akasara kokuhondo. Saka takazombogara kuZimbabwe nemudzimai, tikazodzoka kuSouth Africa after many years. Tadzoka kuZim ndo pandainge ndava kuita zvekudhiraivha matrucks. Mudzimai wangu iye ainge ava kungoitawo zvekungokiyakiya, ndikabva ndachizowana mukana wekuti ndinge ndichizoya kuno kuPoland. Saka ndiri kuno kuPoland asi ndine mhosvawo dzandakapara ndiri kuSouth Africa, but handina kubatwa panyaya iyoyo yakaitika, asi umwe wangu akafira pasport. Saka ndiri kunetswa nemhepo yemufi, handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Kana mukaposta nyaya yangu please, ndapota mukoma muzondizivisawo. Handizivi kuti ndoita wekutsipika here, ndingaita zvekuita sei. Apa ndanga ndiri kutarisira kuti madam vanofanira kuti vange vachiuya kuno kuEurope, but voenda kuri kuIreland uko kwavanenge vachiita zvechicaregive, then inini ndiri kuno kuPoland obviously kuonana tinozoonana zvedu since tinenge tiri padhuze napadhuze. Saka kuti ndinge ndichisiya madhamu vachiuya kuno kapa ndichida kuzodzokera kuAfrica, ndoona kuti mari dzacho hadzizobhalansi. Ndikutsvakawo advice, ndoita sei, ndombotanga ndadzokera kuZimbabwe here, ndombodzigadzirisa nyaya idzi, ndotsipika mweya wemufi, then ndobva ndachizouya nemhuri yangu kunoku kuEurope. Please advise me. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vari kuti kana mukavapa help vanoti ivo vachazodzoka vachikuudzaiwo kufamba kwavakaita vachiendawo kuPoland nezvose zvinodiwa kana kuri kunzi unenge uchida kuenda kuPoland. So let us try to speak with our dear brother in the comment section. Ngativabatsirei kuitira kuti vange vachizokwanisa kutibatsirawo, vati vanokwanisa kutipa information yacho kuti vakazvifambisa sei.